Ehe, tinoita dambudziko rakadaro kana tichiona vanhu vakadaro. Asi Jobho wakaramba wakabata pana Mwari, haana kuzununguka. Vanhu vakauya vakamboti shamwari dzake dzikati dai wamboenda kun'anga wambonobvunza. Ko chiiko chiri kuitika ichi? Zvikanzi varoyi vakauyawo nemwana wavo vakati ah rega timbozama. Asi asi munhu angoramba akabata pana Mwari haana kutsunyuka haana kutombokumbira kuti anoda varoyi kana kuti anoda huroyi kana kuti anoda n'anga kana masvikiro zvikanzi aiwa hatimboende kumasvikiro timbononzwa hatimboita ikabira kumba uku tinzwe kuti chii chaitika ichi. Zvikanzi haana kudaro Job. Aingoti vakomana vakomana musadero musanditukawo muchidaro vakomana. Mwari ndiye aiita zvinhu izvi. Manga nyepa iwe wanga wakaromba iwe wanga wakaromba iwe iwe waidya vana iwe taishaya kuti vana vari kupera sei mumaraini munomu iwe uchidya vana iwe Uroyi hwako hwazobatana newe nhasi. Akubhadhara vana vose vavaidya vaya. Mwari akuuraya zvako iwe. Uri satani wemunhu. Takomana musadero akomana musadero handidi kumbobvira ndaita chinhu chakadaro. Ehe vakagara zvakanaka vane dambudziko rakadaro. Kana munhu achirohwa kuti tizvifunge isusu kuti akomana ini ndakawirwa nedambudziko rakadai zvakaitika kwandiri ndingaite sei zvokwadi. Imi munenge muchiona nemeso muchinzwa nenzeve muri muugaro hwakanaka munofanirwa kuwedzera kutenda. Munhu iye ari kurwa kunzi mutende mude Mwari zvakanyanya musazviona kunge muri vanhu haasi munhu. Jesu unotaura zvakadaro vanhu vazhinji munofunga kuti vanhu vaya vawirwa nei nemudhuri kusira vamwe vaya vakanga vari vatadzi here kufurei kuti ava vanhu vasanganisirwa ropa zvibayiro zvavo neropa ravo vakanga vasiri vanhu here vakanga vachitadza kupfuuremi here kwete asi nemiwo makasatenda Kufa nenzira imwe cheteyo. Hazvina kunzi ivo vachachekwawo naPirato kana kuti vachawirwa nemudhuri. Kwete, handizvo zvazvaireva. Izvi zvine chekuita nemubayiro waMwari kwavari, mubayiro chaiwo wokupedzisira. Kufa vakafa zvakanaka, vachichemwa zvakanaka, vakavigwa mumabwiro akanaka. Kuti Tora gomo rakanga ane 2 million years tongoti. It's not nyika ine makore mangani ayo. Tinoti nyika ine about 6 to 7 thousand years. Could be slightly less. Ndozvandinofunga. Zvikanzi chii? Vakanotora chii gomo riya riya rakanga riri kwaMutoko vakaricheka cheka vakagadzira bwiro rake. Hanzi raive imi kuti vai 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 vai. Wakapfuura mubhazi uri mudust road uchiriona richiti vai vai. Manga makaradzikwa mumwe. Zvikanzi mumwe akavakirwa imba chaiyo six bedroom the house akavigirwa mudining macho. Kufa zvakanaka kufa kwakanaka tinoda kuti mufe mose muchivigwa zvakadaro. Asi zvokwadi munhu akafa ndiye watinganoparadzira gomo. Gomo rakakwirwa namadziteteguru edu isusu. Moriparadza iroro kuti muise parukova rwavo. Chaora zvacho chapinda pasi apa. Hmm? Tika vakuru venyu vaitoti kana vakafarira gomo vainondovigwa pedyo negomo vakanga vasingatori kana dombo kubva pagomo. Nyangwe matombo aya anenge acho aitika erosion akadonhera pasi ndo aizongotorwawo isikweko pamusoro pedyo negomo iro. Makuti gomo rese ngariparare ngapasare pasina gomo. Vigo isusu takaiswa mumakomo ndichida kuvigirwa. Ndafunga granite yayo. Inodhura asi mamanijirwo ari kuitwa nemakororo aya zvinotinetsei. Kunyatsoziva kuti ukororo hwacho huri papi ndozvinonetsa. Asi Mwari ngaaitire makororo iwawo nyasha. Mwari ngaave nenyasha nemi. Mwari ngaave nemakororo iwawo avaitire nyasha. pamusoro pekuparadzwa kunoitwa upfumi hwavanhu. Mwari ngaave nemakororo iwawo pamusoro pekuparadzwa kunoitwa dzimba nenzira nezvipatara. Vanhu kusara votambudzika zvinhu izvi zvavakanga vanazvo gomo rakazvimirira paseri asi havachina. Mwari ngaave nenyasha nevanhu vari kuita izvozvo zvose. Hazvinei kuti vari muZimbabwe, vari kuChina, vari kuDenmark, vari kupi. Mwari ngaave nenyasha. Vari kusiiwa vasina gomo ramadzibaba avo pamwe pakavigwa madzibaba avo. Vari kusiiwa vasina kana chinhu. Dzichitobva ipapo munogara hameno kuti munoenda kupi. Kushaiwa hanya neupenyu hwavanhu hachisi chinhu chakanaka. Mugariro wenyu magara tekeshe too much. Musina hanya kuti vamwe vakagara sei. Makungoenzanisa hanzu dzenyu vari kunyika dziya dziya kwana Tarubva ndokwamukuenzanisa hanzu dzenyu. Muda kungonogara ikoko zvenyu haa kuZimbabwe kune chii? Tora zvinhu zvanga zvakafanirwa kuita sei? Kuvaka nyika. Nyika inovakwa nevene vayo. Vakai nyika yenyu mugogara tekeshe bhobho imomo. Munhu wese abudirira. Chamunotya ndechekuti ko vanhu vaya vasina kubudirira vakazofunga vakagara zvakanaka isu hatina. Saka muchienda ikoko. Munotya kuti dzimwe nguva nyika ichaita hondo. Munombotyireiko ko makangoita zvinhu zvose zvakanaka. Zvose zvongoita bhobho munhu wongogara zvakanaka. Varombo vasinganyanyoshayi. Vapfumi vasina zvakanyanyowandisa. Chinombonetsa chiiko ipapo? Tingoitiranai zvakanaka tose tose. Munhu hatidi kuti vanhu vazoti haiwa ndiye akazoti ndiye akazoti. Kwete hatidi kupa mhosva munhu. Ngavaitire nyasha. Vave nekufunga kwakanaka kwete kwekupenga. Takaisa mapenzi apa zveshuwa nyika yapinda muguruva. Kushaika kunzi haisisipo pamepu. Hameno kuti yakaenda kupi. Saka tinamatiranei, tinonamatira vakuru vedu. Mnangagwa, tinonamatira vaChiwenga, tinonamatira va vice president. Tizoti havachiripo zvavo vanamatira ivavo. Mohadi. Tonamatirawo makurukota especially ivavo ndovanofanirwa kunyanyonamatirwa nekuti ndovanhu vari corrupt zvisingaiti. Tonamatirawo local government. Tonamatirawo vanhu veMDC E. Ah, kuita MDCT tinenge takanganisa tofanira kuita MDC MDC Mwonzora. Tonamatira veCCC toduku duku rokupedzisira. Tonamatirawo vari munana Zapu. Tonamatirawo vari mufakazi. Handizivi kuti ndevekupi ivava but mufakazi. Tonamatira tumwe tumapati twose turimo umu tuduku turimo muZimbabwe. Tonamatira pazvinzvimbo zvekuti vane tusimba mbichana. Ana meya vedu ava hazvinei kuti ndeve Harare, ndeve Bulawayo, ndeve Mutare, ndeve Gweru, ndeve Kwekwe. Tonamatira vose vose. Hazvisi zvekuti wabva mumba maani izvi. Tonamatirawo namakurukota edu anenge achipinda muparamende. Ose zvawo ekumapati ose. Kunamatirawo manesi. Manesi tinoda kuvanamatira chaizvo. Kutaura vanhu vari under persecution ikozvino. Kunamatira manesi. Kunamatira madhokota. Kunamatira maticha zvikurusa. Vane simba vanonamatira kunyangwe namauto, navasori namapurisa. Ndo vanhu vanonyanyoita dirty work yose.